Wicknel Chivhayo opa muimbi wemimhanzi yeZimdancehall motokari akavarairwa anozivikanwa nemukurumbira munyika yeZimbabwe anonzi Freeman HKD. Kusangana kwatinoita zvakare pana pachannel yenyu Harare Networks patinobata zvakasiyana siyana zvinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Tichiti kana muchingosvika pano paHarare Networks ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe kuita kuti patinoisa nhau dzese munova kutanga kusangana nenhau dzatinenge taisa. Zimbabwe businessman Wicknel Chivhayo has gifted Zimdancehall star Freeman HKD a brand new Benz GLE 400D and $10,000 in cash fully, along with the promise inspired by artist music. Wicknel declared that the songs Patichai Tamari, which he declares with shaping his personal motivation to fight poverty, was the catalyst for the gesture. Chivhayo hailed the award-winning artist for his music, consistent patriotism, and positive social messages. The fully paid vehicle is ready for collection, with the cash covering full cost. MuZimbabwe ndo nhau yataurwa navaWicknel Chivhayo vozivisa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe pamusoro paFreeman, sezvo Freeman anga promiswa kwenguva refu achinzi iye arikuda kupiwa motokari navaWicknel Chivhayo. Asi panguva ino vaWicknel Chivhayo vosumuka vachitaura paruzhinji rwenyika yeZimbabwe rinova riri zuva ranhasi musi wa3 July 2026, apo pavanyora zuva ranhasi vachiti motokari yaFreeman yapedyo yakuda kungoenda kunokolektwa. Motokari ndatoiisa kukaseo ndiko vaakufanira kuenda kunokolekta pamwe chete nemari yadomeronzi inokwana kuita 10,000 inova iri mari yaari kunzi ichazenge ichimubatsiridza pakuisa fuel yemotokari yake. So mashoko anyorwa navaChivhayo vanyora mashoko iyo vachiti patichaita mari celebrating the top striker. There are not many songs that I can genuinely say change the way I looked at the life, but Patichaita Mari is certainly one of them. Long before God blessed me to be who I am today, I made a promise to myself that the day I will finally become wealthy, Namo Dichairapa Senoa, I vowed to make poverty know that we are no longer friends. The lyric of that song from 2017 became my daily source of motivation. It is therefore benefiting that today I celebrate the artist behind one of the most inspirational Zimdancehall songs. Some called him the HKD boss, others known him as the real Gales. While many affectionately refer to him as Dr. Wema Guitar. Today I celebrate my young talented brother and the award-winning Sylvester Freeman Chizanga. So ndo mashoko anyorwa vachitaura ende vakataura zvizhinji, vakataura masongo aFreeman ekuimba akaimba ekuti joina city akasiyana siyana. So vanhu vari kupembera naFreeman nekupiwa kwaita, sezvo ruzhinji vaiti ndiye mumwe artist aifanira kunge achipiwawo paipiwa wamwe motokari, asi mukana wanga usati wasvika. Zuva ranhasi mukana wake wasvika. Ndidzo nhau dzatanga takabata pano pachannel yenyu patinokuigirai zvakasiyana siyana zvinoitika munharaunda nemunyika yedu, tichiti ndidzo nhau dzatanga tichikuzivisai.